I'm about to cry now. Prophets and pastors lie for cash cars from weak now. We have fake socialite and ass licking musicians, you ja praiser. Preacher, try more. Walter Magaya and you pastor Yan. Poverty makes us brainless, calling looters boss and praising corrupt military. Why do journalists fear? Big up Hopewell and blessed salute out and Soul TV. What happened to General Solomon, Air Marshal Terence Sherry, Minister SB Moyo? Where is Walter Muzembe? Don't forget more blessing Ali. This government mama is corrupt and bloodthirsty. No to clueless government, sex for Mr. Appointments. No to gold mafia. Even you, Prophet Angel, you a criminal. We have a mafia government in Zimbabwe. We have no right in Zimbabwe because the police and them soldiers corruption. I remember that one, yeah. Exactly. Murukuona, inini I'm from Zimbabwe, right? Murumo uya zvaaka kutaurira izviyazviya. Muri kupanzwisisa? Hapana chokwadi chinodarika ipo paya. Muri kunzwisisa? Mana tonzwawo kutsigira kwandiri kuita. Ndikuzinzwa. Zvaakataura izvozvi achitaura kuti munhu ari kuuya achanga ari hwani ende haako kumapolitics kwesokoko. Ende munhu iyeye Svikiro. Munhu iyeye munyorei pasi. Muri kunzwa mashoko andiri kutaura. Muisei pasi nokuti munhu iyeye ndo watinoti one of the best masvikiro muZimbabwe iyeuya. Alright, yeah. Handi muri kunzwa. Kana muchimboita sezvo basa ramunoita motarisa kwana Peter Wellington. Handi pane anonzi Prophet Peter Wellington. Ane video raakataura nemazvo futi rakafanana nairo. Peter Wellington akati munhu ari kuzouya kuzotonga Zimbabwe achange ari munhu wamusingazive munzvimbo imomo. Ende haasitorimo kwamanje imomo munyika iyoyo. Asi munhu iyeye ane ropa the former king akambotonga munyika yeZimbabwe kare. Ndiye achauya kuzotonga Zimbabwe. Handiti muri kuzinzwa. Vanhu ivavo vari two, ndati pane two so far. Musavatorere pasi vanhu ivavo. Pozoita rimwe Svikiro riri kuheadlands. Rakainterviewa ainzani kuuyu mumwe interview uyu mumwe DJ wekuZimbabwe uyu anonzani kuuyu anoita zvezokungoita mutori wenhau. Pane Svikiro riri muheadlands rinozwi Ticha Minuka. Rakataura iro rakati tsvimbo yeutungamiriri i1 asi hakuna achaipiwa mumaoko ake munyika yeZimbabwe. Ende munhu achazoipiwa tsvimbo iyoyo haasati auya asi ane kwaari. Handiti muri kuzinzwisisa? Vanhu 3 ivavavo vanyorei pasi. 3 vanhu ivavo ndo masvikiro ezvechokwadi. Handi muri kunzwisisa? Pane vandiri kuziva vakataura zvinhu izvi. Ndo vanhu vechokwadi ende vachitaura kuti munhu iyeye hapana anomuziva ende haako politics. Ndangoti nditsigire nokuti pamwe munogona kunge muchitozvishorawo. Asi ndatokutsigirirai ende ndakutsigirirai vanhu vanga ndakupai 3. Ende ichokwadi chinhu icho chiri kuitika. Muri kupanzwisisa? Ya ndikupanzwa. Mukazonatso kuti muzvigoneka mozvinyora pasaidi mozvichengeta vanhu ivavo kuitira kana zvazoitika nemi muchasumuka futi makapa information yechokwadi. Handi mazinzwisisa nokuti zvinhu izvozvo hazvisisina nguva zvechokwadi zvaitaurwa nevanhu. Hazvisisina nguva yatokwana vanhu vari kuchema sezvavaitaura vachiti vanhu vari kuchema zviyazvi. Vanhu ivavavo ndevechokwadi true 100% vanhu ivavo. Ndangoti ndikutaurireiwo zvandiri kufungawo. Kwete kuti zvandiri kufunga zvavakataura izvozvo ndo vanhu vechokwadi ivo vaikwete vese vanouya vachitaura kuti ninga achazotonga muri unyeperwa. Munhu achazotonga nyika ye ndio wamakataurwa especially wamakataurwa kunzi Isvikiro munhu iyi. Ichokwadi Isvikiro munhu iyi. Muri kunzwa? Ya ndikupanzwa. Ichokwadi ende musamuzomboenda zvenyu muchizviti vanhu vakandipedzera nguva havana tombokupedzerai nguva vanhu ivo vaitaura chokwadi chizere. Ameno mumwe wamakanzi pane rimwe vhidhiyo randakanzwa muchinzi mune gogo renyika vapi ameno kana vakambotaurawo sematauriro iwaya andiri kutaura. Ndizvozvo. Vakazotaura vachiti kune vari kuchema handiti. Exactly. Vari kuchema vakafa kare. Ya ndizvozvo.
tatopedza kutaura handiende kurefu asi namba yangu munogona kungoisevha zvinji kana kuti alright sevha zita rangu chete mungoti Godfrey. Alright iri bomukoma wangu. Sevha zita rangu mungoti Godfrey chete. Muchavinzwa zvatiri kutaura izvo zvakataurwa zvamakataurirwa nezvandataura izvo muchavinzwa manje. Very soon inoti hatisi kutaura zvezvezve kana 3 months mberi. Hazvitorina nguva yese. Alright. Saka inini kana takuzoudza vanhu kana kuti takuzozviisa kuvanhu toti mukoma Godfrey isvikiro here, mududziri here, n'anga here, mufundisi here? Ipapo mai pane problem ndosaka muchiona vamwe vanhu vachiteka kuhwanda. Handisi kuona. Vaneka kuhwanda kavanoita kuitira kuti information isazivikanwa kuti yabva kupi asi chiri chokwadi. Handisi mazoona chiri chokwadi. Ndikupanzwa. Apa ndatoda kutongokubatisai kuti aiwa vanhu vakakutaurirai vakatokutaurirai chokwadi chizere. Chokwadi chizere vanhu ivavo. Aiwa ini pandokutaura ndepekuti muri kududzira zvakataurwa muri munyika yemweya here kana kuti muri panyama, makazviona sei kana kuti makazviziva sei kuitira kuti kana shoko rakusvika kuvanhu vanenge vakuziva kuti aiwa zvaita sei zviri kufamba zvakadai. Aiwa ndiri Svikiro. Alright. Munongoti Svikiro handiti vanongoziva kuti Godfrey senema havasi kuziva. Aiwa senema ina basa. Good. Asi zvimwe chete zvakataurwa nevarumewo vaya kuti kune vana vari kuchema vasina kuvigwa zvakanaka vakavigwa mumapako vakaita sei. Ndo chokwadi chizere ichocho vakafa nguva yehondo varida kutochinyurwa. Ndo chokwadi chakazara ichocho. Hakusisina chimwe chokwadi chamuchaudzwa kana muchizoudzwa zana ninge ana vachazotonga nyika kunyeperwa. Very soon muchanzwa nyaya iyi. Aiwa rakajeka shoko. Iri pa WhatsApp iri foni. Namba dzangu dziri pa WhatsApp. Namba dzangu dziri pa WhatsApp. Good. Kana nguva yazokwana muchazouya muchimira nevanhu vakakutaurirai chokwadi. Ndipo muchatanga kunzi munotaura chokwadi ipapo. Alright. Vakupupura kuti aiwa zvakadai. Saka panyaya dziri kunetsa idzi dze2030 idzi dze Constitution Bill Amendment number 3 iyi vana veZimbabwe voita sei? Vosiya zvakadaro here? Voita sei vana veZimbabwe? Ngavambosiyira vakaenda kare. Ene zvese zvozoka handione zviriko. Nokuti zvandiri kutaura zviri kuitika manje 2030 hatitotaure nezve 2030. Tikutaura zvinhu zvamanje. Aiwa rinotendwa shoko. Aiwa ndatenda zvikuru. Aiwa, thank you very much for your time. Maita basa mukuru wangu. Very much. All right. Right, muri kuzvinzwira mega muri yeZimbabwe zviri kutaurwa nemasvikiro akasiyana. Ava vanhu vanongondifonera at any given time, ndosaka ndichigara ndichiisa namba dzangu pascreen kuti mudzione kana pane shoko raunaro raurida kuti risvike kuruzhinji rweZimbabwe. Panapa ndo platform yevanhu, your favorite platform zvamanje 5 creative studios pa YouTube, channel inotaura chokwadi, channel isingawedzeredze, channel isina kana maside effects. Tinopati pa chitubu checontent, chitubu chenyaya dzemazviro kwazvo. Zita rangu ndinonzi DJ Holly. Let's meet in the next video.